Nayo chamari. Inyama ye iruguma baba nyama. Yeah? Inyama ye yawagumisa papoku yangu. Idashka iridzetse. Wati? Idashka idzetse. Stupid. Uruzunzwa. Yeah? Yo chamari wazunzwa ndutore. Ina ndichigezeze manje. Uruzunzwa. Pana kuzojuji ndati handichigezeze wewe. Andikuona ipoku ishi. Poku ishi. Mafuta ese ende padzeze. Saka zvasiyana iko yeshe handiti white meat. Iwe ndoda poku yangu. Sipu. Dai. Let's awira. Handiti yese white meat here. Auzoshona here. Ashona ndinizwa. Saka ndutore chirudzi. Ndati ndikuda poku yangu handichadya dzetse handidye. Dzetse kwandira guma. Watichi? Sorry, ndodya sorry manje nini. Kako. Ndodya sorry nini. Ndodya sorry nini. Nyama yangu apa. Imbomira ako sabare kadoro kako ndura nyama yangu apa. Poku yanachidya iya handidye. Yaya kutura ichi. Kutezi. Ndati ndinonzwa. Aiwa. Tsotsa riswe richitaura zvinzwa ka. Wazvinzwa? Ndinotora nyama yangu ene. Tenga nyama yangu. Wewe. Ora iti regati. Usaka izvezvika ndo marega yanakwenda kutaura naye yoti. Kuti yekuti ndinotengedzetse irori. Yekuti ndore irori. Saka ameka kana Moda watsika madomasi evanhu waita se. Makomeredzi. Haro. Ukubata bangaenda. Taura na uti. Kwenda chiwo. Nyama yangu apa. Mambo wangu zvaitika pana pane zvokuti nina iza dzetse rangu dachka rangu. Pana chigosha dacha rangu ilo. Taura zvaitika handisindaisa ndiwe. Dzetsera kuma nyama yangu iyo poku Kucha dzidzinda. dai. Amana ati magara munoziva kuti kumushonga kumatembia kuMozambique just after 30 ndokumusha kwangu. Ndandizwe Kose nyama. vazogumisa papoku. Kutendera nyaya chete basa re. Ati nyama dzagara dzongogumwa here papresident. Zvashatiko kuti nyama yangu yaguma papresident. Wachimodyawo hazvina basa. Iwe kana watumwa futi wewe ka. Ndati handichigedzeze. Ungangotenga poku yangu. Dzedzera kapoku yangu. Kuti ndizvo. Asi kana uisa ndiona. Chete. So, wakutaura manje. Ndozosera Nawe yatoki. Yatimutengere poku yake shoma. kuti enda ungonotenga singa. Aiwa, mira nitenge shoma poku yake. Ora tiri po. Ya, apa makutaura maimbomira atanga uya nepoku yangu apa. Aiwa sora hako nyama iri kutsva iyi. Chini poka kutora. Chini? Imbomira. Right. Dore. Right, poku yake shoma. Apa takutaura. Sio usaite zimadzidzi. Apa takutaura. Apa takutaura. Gocha poku yake. Ya kweli. Fai ini mani ndisere zvemadzidzi. Usaite zimadzidzi. Ya kweli. Nditi ndisere zvemadzidzi. Dausa poku yangu. Wanda kutengera. Go atisi kuramba. Asi kuni tane mubvunzo manje. Poku payabva kunge chidaiso yaya mukati pano. Inini apa ndisiba. Aiwa, mira. Ngati poku payabva uko poku iyi chibva uko. Yayabva nepapi. Apa ndisibo chipedzerana ya. Tichipedzerana. Right. Mukuru ka. Pane nyaya iripo. Hai. Mambo wangu. Aiwa. Tapedzerana. Aiwa chinzwisa manje. Nanga tapedzerana isi tinofana kunangarana. Asi padeti chinangarana ipapo kati padeti nangarana izvi zvikuitika panguva ipi. Tichinangarana ka ngatinangarana tichida zvinhu zvinenge zvichifana kuti zviitike panguva iyoyo. Iyi poku iyi payabva uku yabva uku ichipfuura nepadzese rangu. Yapfuura nepadzese rangu. Iyi poku iyi yatengwa nyowani yabva yo ichibva yapfuura nepapi nepadzese rangu. Zvikaitika ofana kuti tikazisirani.
Ndakuti inini poki andiji. Alichipoki. Alichipoki. Asipoki yakufanya bazisa langu. Ayo aiwe ndorona Chi? ndorona Ini poki yako ndewane. Ndaitaka poki yako ndewane. Ini chenda kuzisa langu. basi uzokuda ngoyo orona Ana advantage na kutora ni akaba kondo advantage kuti ndakaba ndikusena alilika ladini kirasezi aye aunana kubureka ndimo yese banga andungwa siyabanga ini alilika alilika izi pena nyo iya yekutanga sikurama but tachirwana kupi inda kudzo kuti ini ndinobva kumatembia kuzasi uko kuMozambique after tete ndokwa ndiwana matembia andilika ndokuti dasikara ndawana iri saka ini chanakura idatyika rangu chete full stop atitenzo kana mbucha datyika rakutaurira saka datyika risikatengiso mbucha handitiyo wandiri kuda nyama yako ndakupa handitika waya panapa wavhirisa datyika rangu ndokunokutekera full chicken kuna zvefull chicken iri papa ndoda full datyika full stop ina nzoti muno munga notidza saka ndakumesera papi ini hana kungumesera iwe wasvika pandiri chitora pombo yacho irapo chi ndinonga rigepoki ondoka kudyepo kunodyiwa datya ndosaka ndati ini ndakudatyika rangu harisanganise nezvimwe zvinhu chete ndo zvandiri kutaurei kuti ndakutadzire chiweni ndakutadzire he asi pana kutadzira pacho anokuramba ndakutadzira hana kugazere nyaya iyo aiwa zvese zvizikai kuri kuita hako asi nyaya iripo ka ungapfugame ungaombere ungaite sei asi datyika rangu ndo randiri kuda chete ayo kutaura kuti unotaura asi datyika kuzogera ndorwana kupi datyika ngoi iwe wati poki yako handitika yaguma inini datyika rangu raguma poki yako handitika datyika rangu ini zvaraguma poki yako ndakutengera poki yako poki yako yazoguma datyika rangu ini chandinongora datyika rangu poko aitenga kupi ndatenga poki kambucha saka datyika ndorwana kupi aiwa nyaya iripo panapaka inzwa inakati chigocha dacha rangu handitika uya chigocha poke yake datyika rangu raguma poke yake akanditi zvoni inini itengere humba yangu handitika nekuti datyika rako raguma ndamutengera humba yake agocha handitika apedzezvo ndapedza kumutengera humba yake iyo hochi yake ndipoke yake yabva yazoguma datyika rangu ndakudoka datyika rangu manje atenga poko ndakumuti datyika risi kuwanika mubhucha handiti iye manje akuti anzi ndikuda datyika ndoriwana eka nyaya yake iripo chete nyumba datyika furuto pakumanaka ndipe dzetse rangu ndigote dzetse rangu nekuti dzetse rangu arifaniriguma nechimwe imimi mutotonga zvirife pangudiwa datyika pangoisa datyika isa datyika apa kana kuti isa mari yedatyika ine mari yedatyika ka ndakundoriwana ini kana mari yedatyika handisi kuida nekuti kwanaona datyika iri kure handiri ndabva naro kumatembia kuMozambique uko after tete ndokwandawana ningiri datyika iroro saka ini sakati ndichake ndadzika futi bhodha kupinda matembia kuti ndione datyika iroro haisi full chicken kana yaumana ndiri kuti datyika nai ndamboda zvoti chicken here ndiri kutaura frogu kai ndochikuita munotaura kafrogu saka uyu handikumuziva chandinomuda Signoro na fumo dia bulldozer ba camera chague maonjo baby